Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri. Mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemu ya zviri pamwe chete. Right, tadzoka zvakare muchikamu chedu chechipiri. Apo patinenge tiri kubata nyaya dzemaprofita neng'anga dzenhema. Ndofunga muri kuona wasvika panapa Boss Tsunga DJ Moto kupisa tikuti tizee nyaya iyoyo. So, tisati zvedu tapinda munyaya yedu zvizere. Ndizvozvo. Pane nhau kana kuti pane video yandakaona yakatorwa naMadzibaba Elias nemufana weanzani Sonato. Sonato right. TV. Muri kuziya muri yeZimbabwe kuti pane nhau yandakambobata yaMadzibaba Elias na Sekuru Kanengo. Saka so ndakaona Madzibaba Elias wachiita sekunge inini ndenge ndiri kusaidi ra Sekuru Kanengo. But azvisirizvo. Inini hapana nyaya yandisina kubata Madzibaba Elias ndakawafonera Sekuru Kanengo ndikataura navo. Iye vacho ari kunze akaenda kundorombeswa na Sekuru Kanengo ndikataura naye. Saka ndichitarisa nyaya yavo wakataura zita rangu wakati T1 chichi. Saka so ndisati ndaenda kure ndizvozvo tinoda kuti mhuri yeZimbabwe inyasonzwe kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Right, saka apa ndoda kuti timboplay ka video aka anditika tisati taenda kumberi. Mhuri yeZimbabwe wambokone then totangira ipapo. Alright. Regai tinzwe ka video kacho. Nasta dzoka zvakare Madzibaba mukwana takutera tikakudedza ipana paSonara TV inyaya kuti ngatichida kuziva pamusoro pekuti imimi semunhu waMwari ni nhoroondo dzese dzinenge dzichiitika zvinhu zvacho munenge muri munhu anenge akaoneswa muri kumberi kwedu kare kuti muri munhu wemweya naika Sekuru Kanengo tine mamwe maaudio awo atisina kuzobudisa zvedu akanga achitotukirira nezvinyadzisiri achituka inini weSonata nevamwe vanhu vanoshanda navo. So, atina iri kumabudisa pachena. Nyaya ndatina ndekuti nhasi unotadzoka nenyaya audio razobudiswa pasocial media rimwe rataona richinzi ndere murume wamakabatsira. Anga achitaura pamusoro pekuti inini handini ndakataura audio inini handini ndakataura audio. Meno mungatipa umbowo kuti zvakamira sei murume uyu sei akutanga kuda kuramba kana kuti ava kuita kunga sezvonzi iye nasekuru wava pamwe chete imi mavapenyu mega nesocial media vainawo vari kuita kunga vari kutaura vari kunzwanana meno zvavari kuita mungatipa umbowo panyaya iyi zvakamira sei. Ini ndiri munhu waMwari ichokwadi. So handiteere munhu kumba kwake ndizvozvo kuti uya kuchechi kwangu. Munhu ndiye anonditsvaga ega nematambudziko ake. So inini zvandinoita handigone kuti handiudze munhu zvokutaura. Ndinoudza munhu ndiye anozvitaurira ega. So anogona kuramba because anenge achichapa mukuroyiwa kana kufa. But chiaudio chiripo chividhio chiripo ndiye akazvitaurira ega because iye akutonyangadza futi zita rangu. Murume akutonyangadza zita rangu but iye ndiye akashedzera achizvitaurira ega. Inanda kumuchitera kubva kwake kana kumutsvaga ini because pakava chinzi haasiri akadaidzira aifanira kundisuwa kana kundisungisa kuti mandikurudzire ichi but iye ndiye akashedza but ndiye akutondinyangadza futi kuna sekuru wacho Kanengo koko. Tichiripo paMadzibaba murume uyu akatombotifonera isu weSonara TV achitsanangura matsananguriro akanga achiita pinyaya dzake. Tino maquestions atakamubvunza kuti akabva amirira ipapo isu takachibvunza ndakamubvunza kuti ko mota yako handiti pazvinhu zvese pawakabatsiwa zvinhu zvese izvi ndakamubvunza kuti handiwere wakataura zita rekwawakanga wakapedzisira kuenda because Madzibaba wakabvunza zvakabvunza iye akatsanangura zvakatsanangura patiri paaudio achitraya kuramba zvinenge zviri kuedza kureva kuti murume uyu ari kutya here kana kuti ari kuda kundosvibisa kutya because even kana T1 chaisha ndizvozvo zvaari kutoita izvi zvokuzoti chichiwati I think so kuti Madzibaba sei wazosara vega but T1 mavidhio akamaona mavoice akamanja munhu achitaura but because unozwa kuti munhu anzi atya munhu ozotanga kukwata kutya. So ini ndechingoti vanhu kana muchikwata nhau vanhu vesocial media musauye kusoyo kwangu gara ikwenyu ini handikutsvagei. Of course why because aunotoita kunge ini ndini enemy but vanhu ndo vakauya vega vachinditsvaga vega ina handina kutsvaga munhu. Iye T1 wacho futi ndiye akauya kwandiri so hafanira kutaura mazvo because iye T1
mavidhiyo anawo zvese anazvo evidence anayo saka ikana kuzotaura kuti madzibaba vari wani it's not good saka inini ndeisara kuti ngavagare ukoko kana vachitya kufaka musatange zvinhu zvamusingagoni kupedza ende two inini chinhu chandinoonaka chandinofarira ini ndiri munhu waMwari so pakunamata kwandinoita inini handidi kunetsana nevanhu zvangu zvakanyanya so ivo kana vaona kuti nhau iyi vasingatoti nhau iyi iendere kumberi vasaramba vachitaura zvisina basi kozi inini handisi ndakaenda pamota pemunhu akaenda ega kumota kwake akadaidza zvaakadaidza ende asingazvizive zvesezvo isusu tichiona kuti Sekuru Kanengo munhu anoshanda nechivanhu handiti toti ing'anga haika ndosava chinhu Sekuru Kanengo imi muri madzibaba muchiratidza kuti munoita zvechechi zvaMwari right pamaaudio panga paine kutukana kunga kuripo mashoko okutukirira andakanzwa akanga achibuda kusona akatuka kusona ndakuno pana amaitaudzana panga pasina kutukana asi papa ine mashoko makobvu akanga aripi unonge usiri mudzimu because mudzimu hautuke baba tinadzo ng'anga dzatinoziva ana sekuru vedu isusu dzaitonge dziri ng'anga dzaitotyisa but so inini hangu handina chakaipa nevanhu ndaichingoti kana vachida kuti nhau dzipereka ngavasiyane nezita rangu because inini handina kushedza mudharoka mota ende iye mudharoka mota ngaasiyane futi nezvangu because iye ndiye akandivinga ega kuchechi kwangu T1 futi ngazive zvaanotaurawo futi because iye ndiye akandivinga ndega kwandiri ndizvo saka kana uzoda kuzofamba kutozondinyangadza zita rangu azvibude because iye maaudio zvese anazvo Kanengo achituka achizondipa 3 days kuti unofa after 3 days zvese anazvo izvozvo azoti munhu waMwari chaiwo mudzimu unobva kuna Mwari saka ukani unopejera munhu ina ndipejere munhu kuti afe so kana ndichida tonto wangu ndinongoita ndakanyararira handitaure nemunhu ndinongoita ndakanyarara kuitira mangwana because ndikakuchenjedza unondirowa netsvimbo zvino handikuchenjedza ndinongonyarara saka ndinoti kumudhara wangu Sekuru Kanengo ngatingoitawo zvinhu zvokuti tisaopozana inini zvokundituka ndo zvandisingadi handidi kutukwa ende kana mada kuti nhau ipereka musanambe muchitaura zvisina nebasi because wakandituka ukaita kwandithreatena mazuva ekufa ndichiri mupenyu nanhasi saka usati ndinotsvaga mbiri nezita rako of zita rake ini handina basa iye ndisekuru ndiri madzibaba inini handishande mushonga indoshanda nemoto ende ndinopisa mapisiro andinoita manje ana kugara zvakanaka saka vanozogara mamutare so vanogona kuzotaura kuzoti tichwatwati handigona kuti tiite mapise nevanhu so ngatingoita zvivano zvokuti wati kuna vamwe vanhu vanenge vakaponera kung'anga wakapona wakatobatsiwa vakabatsiwa wakapona kung'anga kozoti vamwe vanhu vakaponerawo kumasuku tomadzibaba Elias so vanhu vanobhilivha zvakasiyana ndo zviripo but ina handidi zvokutukwa chete takanga tichitsvaga musocial media platform pane wakanga achitaura kusocial media yedu Sonara TV wachitsanangura umwe namwe chawo zvaitaura achiti madzibaba Elias naSonara vazotiza vapinda mutsanga vakazodai vadai pakaita unga pane nyaya yakanga irunzi pane nyaya yemumwe muCID ainzi akatumwa naSekuru Kanengo from Harare mungatipa brief nhau iri ina handifambire zvisina basa pakukazi kana ndiri musungwa mupurisa anofana kuuya kuzonditora pamba pangu ndakamutaurira ndikati iwewe dhiraivha mota yako uye unditore kumba akandifonera ndikamuti iwewe yaunditore pamba kana ndiri musungwa ndikatozoenda kuchaji ofisi kwacho vakomana vanoti hapana nyaya munhu vakadai so hatisi kumuone akati aenda muti ndomutiza handisi Jesu kaitunoiswa mutsanga Jesu ndiye akavanzwa mudere tsanga kwete inini so unaza kuti handikwate munhu kauno kangu ndekuti handikwate munhu ndinotya Mwari saka vakomana imimi vanhu intaneti ka ngavafambire chinhu wani because kana vakuzochichidzirwa vachizokwatiswa vatanga futi kukwatawo hazvibude ina handikwati saka kumasoro kwangu ndichavabhana mandichakubhana yakuma ipapo apa tiri papoint iyoyo ndofunga ndakanchida kudzoka kuti tibrowse pa this point yemudhara uyu ari kutaura pamusoro pekuti inini handina kudai nekuzodai nekudai mavideos acho aripo atakaposta ainyatsotaura ega nemuromo wake kuti izvi ndakazvipuwa kwaSekuru Kanengo
naika maclips mamwe atanga tichiona isusu aitaura izvozvo but pakatifonera bhekanga kuti imimi ndinoti mubudise pasocial media kuti imimi handina kutaura izvozvo asi pavhidhi tanga tichiona izvozvo tozvibatanidza sei. In fact kuti mudhara wekoyo hatingati akataura zvakawanda asi mudhara akashedza zita chizita rakashedza chete ndipo akaenda wozini ndakangomuti iweweka mushonga kwaupiwa kunani ndobva ashedza zita ndizvozvo ine handa kumboenda kana pamota pacho ke iye bva ashedza zita saka iye ngaarege kunyangadza futi imimi. So I do remember kuti ndakasvika kuti pakutukana naye takatukana tikaudzana mashoko nemudhara yatanga kutukana iye akabva ndibatanidza kuti kumeja makozi ndichitaura nani namaneja wacho tindi maneja here chicho akapesa akungotukirirawo but hakuna n'anga ine maneja n'anga iite maneja ende ndiye munhu ari kuposta zvisina basa other sekuru kanengo wacho hasi kuposta futi zvinhu izvozvo iye maneja ndiye ari kuposta zvisina basa. ini ndakaona kuti same manager iye ndiye akaya kusocial media platform akataura achiti he madzibaba vazotiza mutsanga aita sei ndiye munhu akauya kupi kunoku ndati pese akaya kunoku ane link nemanager upi uyo ari apa n'anga iite manager baba mudzimu auite manager unenge saumwe muturikirisa umwe anotakura bhegi anotakura gona saka n'anga iite manager kana n'anga yaane manager si business inenge yatova business hauchari hauchazi mudzimu hauchari mudzimu wakushanda kana ivo achida kuti nawo ipere ngavasiyane nini because the moment pavachataura ndinotodzoka futi kuzotaura chandisiri kuda ndechekuti vanhu vati inini ndamukwati saka apa zvinoedza kuti simba rakaita mamwe maplatforms like yamuita T1 station anditi akaposta zvinhu zviri murumo yanditi akazviposta zvichaedza here kuti imimi haana kubvira ambokufonerai kutaura nemi inini haana kutaura nini kuti ndapiwa audio yakadai nekudai haana kutaura nini akangoita zvake zvo saka ndiri kumuti kwangu mazuva ndichadi kumuona kwangu mazuva kwangu hachadi kumuona because why haazive zvaanoita imimiwo mukaitawo zvandisingadi futi murega kuuya mese because hachitauri kuti kuisa kuenda pasocial media zvonitasisa kunamata ndinongoramba ndichingonamata ndichingoenda neupei ndine vanhu vangu kudhara ndagara ndiine vanhu vangu ende basa racho ndinorigona musi unapa ndakatofonerwa nakomana kudiamond chiti vaitimbotaura nyaya yasekuru vari muno ndikati haina handikwanisi hangu handigoni nekuti pamakati hwauye vakati kuuya vakarambawo saka ine handikwanisi wese patinosangana apaite musha hatitaudzane zvakanaka ende muprofita anenge anga hatigoni kusanganidzana so ndiri kungonzwa vanhu vachinyora kuti mazuva vaingosiyanei nazvo vapostori vanonamata kuti siyanei nazvo siyanai nazvo manager wake ndiye asiri kuita zvakanaka ndekuti ndiye ari kuposta ndiye ari kutukirira saka anofana kungoziva kuti ine handishande nemvura ndinoshanda nembiya yemoto saka pambiya yemoto ipapa ndikatsamwa manje right ameno saka pandiri kuda kubvunza inini ka ndepekuti maona maitiro ari kuita uyu mufana Sonato na madzibaba Elias tingati madzibaba Elias wari painterview here kana kuti vanhu vari kutogara pasi vachitaura nyaya dzavo inini semaonero angu tsunga ameno iwo waonawo sei pakutsanangura kuri kuita Sonato na madzibaba Elias maonei ini ndingati game rapo muZimbabwe nderekuti munhu wese kana akaita chinhu munhu wese asidosara izofanira kuti izvozvo we all know kuti kune mamusicians mabig musicians but unoona kuti munhu wese aringomuka angoti ini ndadi ndakuimba everyone saka zvimamedia izvi munhu wese aringomuka angoti haini apa angonzwa kuti kumedia uku kuno zvinofamba so vatoti haini ndaa munhu wemedia because you can't say kuti you are interviewing someone you wechitopa munhu hint yekuti mubhombe munhu kuti madzibaba hamusimere makazotora phone number makafonerwa iri naT1 mukadai that's not a proper interview inini alright pavidhiyo yani maiona inini ndenge ndiinei namadzibaba Elias kuti ndiwafonere kuti ndataura nemunhu uya ndoisa here audio ya pamhepo
ndenge ndichida ndaida permission ipi kubva kuna madzibaba Elias because zvinhu zvanga zvagara zvabuda kudhara handitika saka ndenge ndisingadi permission kuna madzibaba Elias boss pandakataura nawo handina kukumbira permission kuna sekuru Kanengo ndizvozvo kuti interview yandataura na madzibaba Elias ndo posta iri pamedia handiti nekuti zvinhu zvenge zvatogara zvapa ground saka kune vanhu venge vakateerera vange vakuda kutomira kuti saka zvakamira sei zvichazoita sei saka inini pandinoda kungojekesa ndepekuti inini kana ndichibata nyaya ndasiyana na Sonato anenge ari kusaidira madzibaba Elias inini handisi kusaidira madzibaba Elias handisi kusaidira munhu rasekuru Kanengo hauna saidi rawakarereka pakati nepakati right chimwe chandinoda kuudza kana ivo vakateerera madzibaba Elias kusove kwavo handitsike ende hapana chandinonyengerera kwavari ndizvozvo because ndo nhau dzimwe dzatiri kubata panapa dzemaprofita idzi enhema asikuda kutaurira vanhu chokwadi zvekuzoti chinhu chavo wakaenda wakachibata pai wakachibata motokari ndina basa nazvo hanzi munhu akashedzera zita ega mapanzo arunzi kwanzi munhu akashedzera zita ega iwewe ungati here munhu ari kutaura kuti ndakakuudzai madzibaba nyaya yangu from the beginning ndikakuudzai kuti ndakafamba so munhu wacho akabatsirwa ari kuadmita kuti inini ndakaudza madzibaba Elias nyaya yangu wakusvika kudare wakuenda kuprofita the same thing zvandaudza zvandaexplainira hawana kuprofita zvimwe zvinhu ndataura ndo zvawanga kudi zvawanga kutaura wapasowe pavo saka tingati huprofita here kana iwe uri kutaura zvinhu zvawatauriwa wari kutsanangura nyaya yawakaudzwa nemunhu munhu auya kobatsirwa anditika auya kunobatsirwa anogona kutsanangura dambudziko rake muprofita akadini akanyarara handiti muprofita akanyarara then wakupinda pamatare zvafambira munhu kuti dambudziko rangu richafamba zvakanaka wakuprofita zvinhu zvaakudini zvanga achikuudza saka panonetsa ipapo mhuri yeZimbabwe pari kufanira kuti muchenjerere saka inini hangu ndichiri ipapo madzibaba Elias havana kuprofita kuri kusaidi kwangu inini waprofita inini handidudziri izwi rekuti muprofita ipapo ndinotaura kuti hapana chaprofitwa hapana muprofita pana madzibaba Elias kana nombu munamati yacho kuroti handinogesa ndichungobuda muningirike mukirawa ndotorasa wataurirei zvinhu zvandakuudza handiti munoziva zvinoita vanhu vaya masowe vanhu vaya vakasvika pasowe paya vanokuvhiringidza handitika uyu munhu uyu akanyatsa kutovaudza madzibaba Elias kuti ndine dambudziko rakadai zvikanzi wozouya kusove handiti kana makanyatsa kuteerera maaudio aya wozouya kusove tine zambara musi wakati pazambara paya manje hawachashandise izwi rawatumwa nani naMwari wakushandisa izwi rawakaudzwa nemunhu uyu kuti madzibaba shuwa ndibatsiriwe dambudziko rangu rakadai wakume saka imi maida here kuti munhu uyu amire pajekerere pese pane vanhu vese vekereke kuti zvaari kuniprofita ndakamuudza kumba zvaibuda here zvenge singabuda ndimukuona but akatiwa akazvininipisa kusvika madzibaba Elias waita zvavanoda naye wakamutamba raka akatambwa fish akaitwa sebhora handiti kudzimana munhu akabvuma chiprofita chaasingaziwi handitika kubvuma zvichida akasvika pakubatirwa chinhu chaasingadini futi chaasingazivi zvimwe zvichida ukatobhadhara mari yechinhu chausingazivi animaona saka inini kubvuma mhosva dzausina kubata then pamwe pacho pandiri kuonaka chimwe chinhu chamusiri unotisaka hanzi big lions don't turn when small dogs bark zvichireva kuti mukatarisa this example yechirungu iri kutipa kuti sekuru Kanengo they are the big lions handiti muri kuona here kuti apa zvinhu zvese zviri kuitika izvi handiti sekuru Kanengo was always easy wakanyarara wakaiza uruona but wari kutokonywa uruona kubayiwa upenzi uri paona moto upenzi pari kubuda ndepekuti munotorana naSonato to continue chinhu chakapera kudhara uruona just uruda kunyepa kungoda kuzvijustifya chimwe chandiri kutoona futika chimwe chamusiri kuona futika iye Sonato wacho chaicho takuda kutotaura tichitarisa hatisi kuona ari munhu webroadcasting wazoona is not a munhu ari kutoudzawo futi zvakare madzibaba Elias zvekutaura ukuona
ndozvandataura pepe kuti haungati you are interviewing iwe uri kutokonyesa munhu ite ko apa mambasiri apa ko apa which means matanga mataura nyaya yacho musati maenda pa TV kuti tichazotokonya nhingi tichazotokonya nhingi saka nyaya yangu iri pakuti zvinhu zvaruratidza zvinoratidzwa nevana vadiki because you can't continue chinhu chatakati chakapera imakuya futi makuti mauchisimudzani chaazodai kusowe kwangu handimude wakadi kuzozvitaura kudhara hanzi takazotiza Diamond FM yakazodaidza nhingi zvikadai tikazoenda mumajecha tikadai manager waSekuru Kanengo but those people haasumbotaura nemi nyaya dzacho natina kwadziri kwadzikananga hazvina kana value but chandikuona ndechekuti team iri zvari kuita manje ndezvekuti ruri kuda attention ruri kuda war zvekuti vanhu varikuda kugena mafollowers ifollowing kuda kuti izvozvizvi handiti isu tine following vanhu vakaona video vachitanga kuti ko madzibaba Elias wacho ndevapi ndo ukona ndo psychology vari kushandisa otherwise nyaya hapana because you don't justify yourself pazvinhu zvakadhakwa you understand so hazvina mhosva inini regai ndingondopendere nyaya yamadzibaba handitika inini kuna madzibaba hangu mashoko echenjedzo andinokwanisa kuvapa ndevekuti ngavasiye kutokonya nyaya dzisina basa ngavagare kusowe kwavo ende inini wacho T1 kusowe kwenyu handidiniwo futi hantiuyeko tinenge tichida kondi hakuna studio tinogara mustudio iwo vanogara kusowe saka ngavaende kusowe kwavo iko vanoda kuenda kundobatsirwa ikoko vavandobatsirwa chinobatsirwa zvinhu zvavo ikoko kana mukati hamuzvizive ndizvozvo maendako mukatsvaga makudo mumugomo munodini munomaona ende imimi ndimi munenge maendawo zvechokwadi pasowera madzibaba Elias saka inini kuna madzibaba Elias handinei nawo indakangobata nyaya sezvairi but nyaya yangu kana kuti nyaya tinayo panapa ndiye maprofita enhema handiti ndo nawe yatawinganira panapa tiri kuda kubatsirana nemhuri yeZimbabwe tichindopa futi chenjedzo kuti zvakafanana nemurume we akaenda pasowera wowe akandoprofitwa zvinhu zvaasingaziwe handitika munhu anokuprofita zvinhu zvausingaziwe muprofita yeye anonzi chii saka zviri pachena semanza embudzi alright isisu ngatipinde munyaya yedu zvizere nhau yedu isisu varume tiri kufamba nemashoko echenjedzo kumhuri yeZimbabwe ende hatisi kumira muZimbabwe mapinda chipfukuto mapinda gonye kune maprofita neng'anga wari kutora mari pasocial media right ndo vanhu vatiri kuisa kuvanhu ivavo kuti weduwe ngwarirai pane zvinhu zviri kuekitwa ndofunga takambozvitaura futi handirika saka nhasi ndofunga tauya tiri kuti isisuka tinoda kumbokuratidzai zviri pachena hatisi kutaura nemuromo chete nhasi tiri kutaura tobva takupa chenjedzo uchitoona kuti okay ndo bhoro raitambwa apa iri ningiriki akatomboriitirwa iri ndakatombozviitirwa izvi live tiri kupa advert yacho advert yemaprofita neng'anga vanenge vachiti mukazoona zvakutendera pamedia mobva mati maiwe ndoda kuti wabata tigadzirirewo pamba nyaya dziri kusekuleta kwanza haizvozvi nyaya dziri kugadzirwa baba saka toda kuti tiwirirane kuti totanga neipi apa totanga neyekunamirana kwevanhu here kana kuti totanga ngatitange yemuroi totanga yemuroi yekunamirana ngatimboisiye ngatimbotange neyemuroi tombotanga neyemuroi ngatimbotanga neyemuroi alright regai titange neyemuroi tabva pakutanga tabva yemuroi tobva tataura nezvayo tomboibata iyoyo toona kuti yakamira sei right muri yeZimbabwe takumbokupai vhidhiyo zvavanoita zviya ndo zvatakudini takukuvhara behind the scenes yechi chirungu chacho ndo chamunoti ichocho exactly vari kuzvinzwa ndakakudza kuti ma-V11 tinawo ende hatisi kumira kuitsvagiridza tine butwa rakadai zvoti katanga kumabhedheni udaika asi shoko redu kandirekuti ngwarirai maprofita enhema neng'anga right ngationei vhidhiyo yatiri kutaura Aiwa akapfeka. Wapebi wewe. Uyu akatopfeka. Wapebi. Asiwo ibawe muna. Imi akapfeka. Kunyanga. Imi. Ausimuziwe. Yotarisa muna anda kurowa mana anojairira uyu mani. Anda kurowa anojairira uyu. Baba kunyanga nani nani? Ndabani wangu anditiza. Sawa. Arutogona kutaura uyu. Anojairira uyu. Makayari. Mapengero.
Aiwa uyanone Sasa sei wa mwajeni. Utitsage. Siyana inene. Na iwe ndiani ko? Ndiani kwatisiwe. Ndiye ana roho. Atisiwe munhu. Nawe ndwari wewe. Iwe. Mamona ndiye ana roho. Iwe mroho wewe. Rude wewe pale. Iwe bata munhu. Ari mashuro. Aiwe kana unaenda naye. Bora dogo. Ai. Ziri kwa mtu. Munhu aze ame mufere munhu. Uyu aze ame. Ndiwa. Brai naye baka. Kana bara mpaka Wara mai wangu rupiteka gwara mai wangu wendi wani. Wamwabari kupi. Right. Ndofunga mazona ose inde moto. Zvino zviri pachena. Zvoti kana kuri munhu ano maziso ekuona. Ano 5 senses dzakanyatso kwana. Wega iwo unyasotonote apa idrama rikuitwa. Because asika wanu amino chichi nozomboitika patiri mazimbabweni to believers chi tinenge wanu wanenge achida unozoti wanuka ipapa munhu akatoona video antofona kuti sekuru ndagadzirwa pamba pangu ndanetswa nevaroi wawana kivideo chakadai uyambate hola titori nomwe munhu atakambofonera pana vakambotifonera akatotiudza takatomudza ati shamari zoda kuita izvi hatizotaura nemazita but akatomba hindi akatoti shamari zoda ita izvi hazviiteba zikazi pamwe zvinhu zvavo zvinozoita after right chinyarara yes I believe right alright anditi maiona ka video iyi video iyi papa yakashutwa wakabvaona kuti ano atinonyatsa kudini atinonyatsa kushuta atinonyatsa buda zvakanaka yakanyanya kaudrama iri kuburitsa chiudrama bari pamakuru mamuona kamusikana anotomona zvakarita asi chinotinetsa ndechekuti wai munhu usingatye gora usingazive wotongoti ngatitoenda yapa mako pana ndoda kutaura ipapo kuti shamari just think of all those graves kuti ushingo wacho wamanaka tinotagurana nemhepo wakomana ndo pamunozoona wamwe vanhu vachingotambura wamwe munhu kana kupenga from nowhere chiwindi chinokupa kuenda pamakuwa wondoradzikwa pazo kana kunyanzi wapiwa mari wondorara paguwa kudai munhu asingazive imari yakawanda wabva kupi ndabva kunyanga kuchibisa zita kunyanga usina umbosvika futi mulocation tokubvunza kuti kunyanga unokuziva here haakuzive ngatichione imwe yacho yakazotendera ngatichione yakatenderera pana iyi wakazvoona kakuti haina kutenderera iyi haina kunyatsa kubuda handitika wachibva wadzokorodza futi saka ngatione imwe yacho yakazotenderera pasocial media yakazopisa pasocial media akomanaka wakazati aiwa akapfeka yo wabvepi kuinyanga wauya nani alright watizwa nguva iwe hausuziva rowai munhu akarowa anotaura kuiya zvosara sei vamwe vaka vachienda saka iwo asara sei vamwe vachienda saka paguvapo unoziende pani hanzi ndokupi hanzi ndokuinyanga oya nani mafamba sei kubva kuinyanga kusvika kuno hanzi mafamba sei hanzi mafamba sei
Munhu here. Ada kurowa munhu. Mova kunyanga muyazoroera kuno kushokana. Uyu ndo kurowa. Akazara pamwana mudiki. Nekutamura mandakaita mai wangu achirwara achita zvaro. Muri kuzviona. Right. Muri yeZimbabwe. Ndofunga muri kuona kuti tiri kunyatsa kubata nemo. Asina zvake pfungwa dzekuvhurika. Ngagara akadaro. Nemazizo anoona. But wanawa imbavha. Yes. Ende muri kubirwa, muchinyeperwa kuprofitwa, muchinyeperwa kurapwa. Hapana chinhu chaunorapwa. Ukatongoona muprofita anokudza kuti ndinokurapa pafoni. Hakuna zvakadaro. Unorapa pafoni sei wotumira mari pafoni wewe? Ende iye nditaurirei kuti varume, imi makambozviona kupi zvekuti muprofita chaiye anonzi anoprofita achibatsira vanhu. Uri kuda mari yeyi kana uchiti yoda kubatsira munhu. Tinoziva kuti ndo basa rako raunongochinyanya kuita nditi. Munhu anotendawo ega. Auyaone bhaketi reupfu. Auyaone but izvozvi ukada kunyatsotarisa chokwadika. Varumeka. Maprofita machinji aenema. Maprofita aenema DJ Moto. Ndonyaya tiri kutaura nhasi. Chindiudzaiwo inini pavidhio iyi yemuroyi kuti zviri kufamba sei, handizivi ndingatsanangure sei. Ndofunga manyatsa kuona kuti isisi toda kuburitsa kuti vanhu vanyatse kuona kuti zvinhu zviri kugadzirwa. Handiti chinhu chinotogarwa pasi chotorwa ningi zvonzi iwe ita kuti iwe watomuroyi ozorwa madhaka. Maona zvinge zvakaita musikana enga akatozorwa idirama riri pachena. Handiti iwe ukachiona utora foni ipapapo akufona kuti inini musha medu baba wangu wakafa zvisina kutsarukana, uyai munhu waMwari mundigadzirirewo muroyi wacho tinobata. Ndiani akambobata muroyi? Ndiri kuda 700 kuti ndigadzire pamusha penyu. Ndikuda 1000. Nyo tinonetsa ndo pandaitara papa ndikati unoona munhu asikazivi chinhu atori empty headed ukamudza kuti 1 + 1 is 6. Handiti nyangwe isusu tikauya tikazomukorekta kuti shamari 1 + 1 ndi 2. Munhu eye anonetsa. Aikona zvekutamba. Unoona anonetsa kuti timubhilivhise kuti no. Apa turungoita wedu just to reveal the truth and kubudisa kuti no isusu we are done with these people and page redu ngariwe a righteous page. Nyango zvichira kuti we are going to lose many people or many subscribers. It's better kuine vanhu vanozotipupurira mangwana kuti ano vanhu ava makandibatsira vakandibatsira. Ngokuti zvakaoma sei DJ Moto, DJ Tsunga, kuti inini vanhu vanondiziva tichkachi handitika. Right. Ndotambira video. Ndopiwa inini video zvonzi isai page handitika. Ndobva ndapiwa mari. Ndichitodya mari iyaya ndichitoziva kuti mari iyi pane munhu arotobirwa nekuda kwemari yandapiwa. Alright. Tisingabati nyaya yekubirwa badzi. Mira tende pa imwe nyaya hombe. Imwe nyaya hombe yandakazonyasa kumeditatewo ndandega kuti no, we have to stop publishing these bad people. Pane nyaya yekufa wakomana. We don't know kuti zvizvaitika behind the scenes out there. Kune vanhu vaifa vatisina kuzombobvira tamboziva but variko vanhu vakafa because of the way we were doing things. Because kuna anenge aine situation baba. We are not blaming the people anoenda kubatsirwa nevanhu but it's because dambudziko raunenge naro nguva yacho ndo rinokupusha kuti uende because unongoda help. Ukona une munhu ari kurwara zviri serious kana munhu ari pakoma wosvika una madzibaba taikumbirawo kuti mutibatsirirewo munhu wedu we beg you donzi bvisai kana kuti 3000 mati 3000 hatina tinozoona kuti toita sei mira timhanye patinodzoka modi atobvumi kusara achirapa munhu eye nonzi imimi tanga imabudisa mari 3000 toona kuti then munhu eye anozofa handiti then mamaenda 3000 yapo nonzi makanonoka kufa kwakatoita kugwinya kuti makatononoka kundipa mari so you saka chakakosha mari upenyu hwemunhu neupenyu hwemunhu chakakosha marika
because akoshesa mari ka akoshesa. saka chakakosha kwaari mari saka haisi ng'anga kai haasi muprofita hapana muprofita haasi muprofita haisi ng'anga zvakafanana nembanje adzikwereteswe kana uchitenga mbanje haikwereteswe kuti ashamwarika unoibvunza uchiti chii ndokusungisa saka iwe ukasatomupa mari ipapo ka atoziva kuti zvaari kukurapa zvifeke haupori saka unozongoda chi adati usimbochiuya cheka chimupa mari hapana upenyu mari munhu anoshandira munhu anobatsira oti wakomana kana munhu aita ndipe mari yangu so pane pamwe pandoda kubata handiti ka ng'anga nemaprofita hawana kuuya panyika panapa kuzorwisanisa vanhu ava wakauya panyika kuzoyananisa kuzoyananisa vanhu right mhuri nemhuri yes right ng'anga kana muprofita anoziva tomboti let's say DJ Moto imimi mauya imimi rutadza kuwirirana neuyu handiti ka imimi makaromba chikwambo handiti chakupedza mhuri uyu afamba anzwa kuti mimi mune chikwambo apa ineni pakutsvagawo mari right inini ndiri ng'anga kana muprofita zvandinoita handiti ka kana inini ndichinge ndiri ng'anga kana muprofita zvandinoita handikutaurirei imimi DJ Moto kuti imimi DJ Moto ndimapedza dzinza rese semuyananisi yes ndinonyatsoziva kuti hapane chikwambo but ndikachibata dambudziko rinopera ndinouya negood way nzira dzakanaka andimukona mabatira muri kuita babawa babawa kawa pane wakuru wekudhara wakabata zvinhu ndo zvinhu zviri kunetsa mumhuri mungango wapomere mhosva awa handitika asi awa wakatopfekedzwawo jira rasingadini rawasingaziwe but taakuchigadzira kuti dambudziko ridini baba ripere handimukona kana ari munhu anogadzira zveshuwa obva atobata kana chiri kunzi pane chikwamboka wobva wagadzirisa watochena kana ari makona atobuda makona imi mamuna kusara muine question mark yekuti awa ndo wari kuuraya chi anditi watokuyananisai imi michiregai pamunotobva padare pamunotobva muri kumhoresana zvakanaka ukaona muprofita achichiuya akitotaura kuti ndiye muroyi mwana wenyu akafa sondora pfuura ndiye uyu ndo akadya mwana wacho musoro wacho utorimo mumbakana muchida ndoubate ipapo anenge abva kumbare kotenga musoro omunhu chidehenya obva wachicherera pamba penyimi ndo musoro wemwana wenyu kurwisanisa wanhu yamuri kutaura djt1 bosi sure ariko mafamilies vanhu havasi kuonana because akabhilivha zvakaudzwa naprofet akabhilivha zvakaudzwa neng'anga akabhilivha zvakaudzwa nemuprofita wake kuti ninga anoroya ndiye pedza dzinza apa iwewe futi kuti uzodaro wakagwada pa pana muprofita wayo wabvunza kuti chii chiri kunetsa watanga kutaura history yemumba mako yese inini madzibaba muna 19 chakuti kusvika 19 chakuti kusvika izvo daidai zonzi alright pamwe waexplain akanyaya anongoti tete wako wataura apa ndiwo badzi changokuitira nhombo dzekuti uchengetedzwe asi tete wako watotaura wauri ususpect ndina amainini wangu ndiwo chaiwo amainini wangu wangu wasingabve mumaprofita neng'anga exactly wenge wasingadini wasingabve chabuda chi ndichocho hapana wanzwapo ndo pari kuriridza mweya wasvikapo wanzwapo paridzwa ngoma zvakanyanya waripo wanzwapo wakiriridza mweya ndo wasvikapo rimwe gore zvavakazoita wakasvika pano muprofita vandotono dambudziko rawongo wakazvitakura wakazvitakura wakati masoko amunondoziva munhu kana akazvitakura wanenge waida kuedza kuda kuprotekta mazonzi amusununguke zvakanaka zvazodai wasvikapo wabatsirwa kanzi regai tisvikapo ivo vane nyaya dzavo dzekuti wanoprotektwa pamuviri handiti wakutosvika totaura nzi amai imimi ndaona murume wenyu unohura zvisingaite chinditaurira kuti iwewe unofirei une dambudziko rekuzvitakura kwawakaita pamuviri wapuwa imwe stress yekutoti murume wako haagari pamba ihure remurume iwo maprofita wacho futi ndo bhizi kunyenga wakadzi wewanhu hure mahombe anditi uri kuzoona wakubvonyongodza one waputsa imba yekutoti mukadzi kana asina zvakanyatsomira zvakanaka anogona kusunga mukadzi uyu kuenda 2 pamba haachagare zvakanaka nemurume yake ratobopoto bongozozo pamusha uri kupaona saka vanhu ava vari kufanira kuchenjererwa wakomana maprofita enhema ari kufanira kuchenjererwa manzwa here varume ende chokwadi maprofita enhema varume mukada kunyatsotaura ngatidi zvokuda kuswera kuda kuteni awandisa
angofila kutoti ndinokwanisa kuti ndinge ndichitotema tumatanda twangu apo ndakutoesa karuzhowa kake nekamureza Mwari ndiri pano. Warume vanhu vari kuita zvekutamba naMwari here wana? Ende nini what I don't chii tsunga ende nini chandisinganzwisisi ndechekuti baba kuna prophet adeti kuna bishop kuna evangelist adeti kuna pastor right anditi kuna tomutani uyu watinoti teacher toti kuna teacher and whatever ndakangana but they work in five realms anditi ukazvitarisa kuti izvozvi zvakuti munhu kana akatanga ari pastor anditi you don't have the authority in all these realms kuna apostle apostle inini in my own understanding ndakanzwa kuti apostle ndiye anogona kushanda in all these realms dziri 5 idzi ndiye anogona kumuka aine evangeri andichi ndiye anogona kumuka ari kufundisa ndiye anogona kumuka ari kuprofita but izvozvi manje munhu akatanga ari pastor pakanzwa kuti zvechiprofita zviri kupisa unoona pastor uya achaiti zveupastor zvaakuprofita atomprofita atojamba all these realms akutoenda muuprofita I don't know aniyasi kunzwisisa but inini paword randakakura ndakadzidziswa randakabata ndezvekuti you don't work in all these realms kawani utori neprotocol yako iwewe yaunofamba nayo exactly une protocol yaunofana kufamba nayo zvofana even kuarmy kwakwe kune magrades anditi kune malevels anditi ekuarmy kune mapresidential guards uyu but mese muri masoja asi uyu guard uyu wanongofamba wanenge ari pakembu haakwanisi kuenda kusvika kuita presidential guard zvechishiri just like that kungoti ato presidential guard kune malevels muvona stage by stage anditi haukwanisi kuplaya role ranhingi kana asitori pahapo you understand iyo kana usina mweya weuprofita hauna point yamuri kutaura kababa muri kunyatsotsanangura zvokuti kana ari munhu ari kunyatsonzwa nyaya idzika idzi dzasiyana nedzatakabata last week anditi ka apa tiri kujekesera kune venge vasipo patv nhasi nevamwe kuti wanyatse kunzwisisa kuti mana mazuva anaya pasocial media ndo paakubirwa vanhu ende vazhinji vacho pasocial media kare taiti tikafamba mutauni taisirwa homwe so munhu aipinza ruoko muhomwe izvozvi zvinopinza wega ruoko muhomwe uchipa munhu mari iyi handitika wakushandisirwa brain kuti unoiburitsa sei mari muhomwe mako uchindipa ndo umbavha hwako mazuva ano unomusungisa uchiti ndiwakamupa mari ndiwakaenda kwari ndiwakatsvaga yope yake wamwe wacho right pane umwe sorry regai ndibva ndibate nyaya iyo aiwa izuva racho ranhasi DJT1 ngatitsanangurei pane umwe wandakaona paningirikini pa TV ya sekuru ningirikini ya sekuru Tashu muchinda uyu zvengakaita akaziva kuti sekuru Tashu ka munhu wewanhu munhu ane mukurumbira handitika iye achibva agadzirawo yake platform handiti bva atotanga kutoisa namba akiudza vanhu kuti ndini sekuru Tashu ndini sekuru Tashu yatombavhai right tauti vanhu vaziva zvepi zvese izvozvo handitika otherwise enga akatotora picture yasekuru Tashu vatoisa paprofile pake saka vanhu vakaona vanobva vati handi sekuru Tashu ndiyo sekuru Tashu iye anotodaira aine language ye kwasekuru Tashu iwo kamufonera iweweka anoti zviri sei muzukuru handitika zvinoita sekuru zviri sei muzukuru dambudziko rako nderei so sekuru ndaida kudaidai right mari yematare imari yakati muzukuru unotumira paikokeshi kana pamukuru ipapa panhamba idzodzi ndipinde matare ako handiti iwewe uri kuSouth Africa wobva watotumira chi mari uri kuti uri kutaura nasekuru sekuru wako wauri kuda wobva watoona kuda kudai so munhu uya zvatodai parakata zvaendwa mari yaenda saka chindiudzai kuti munhu iyeye anoitira vanhu wangani pazuva achipoketa achiisa mari muhomwe chigame ka ndazotaura wani ndikati izvozvizi munhu wese ari kuya neremix baba chiri kutoitwa neumwe munhu adoda kutsvaga way yekuti atochiite kuti atowane kuti anofikisa sei ukaona pagadzirwa kadhiringi iye anotoona nemetsi dzake dzekutojoinidza otolebhulowa kadhiringi kake kuti ndino kangu then nyaya yanga uri kutaura iwewe yekuti maprofita vanhu vari unyenga wakadzi wavanhu ndine umwe fesi wangu wepagweru so ndisikataura hangu nemazita fesi wangu aidayo so
aiudza munhu akauya pane manguva yaya kana ma-Thursdays anobatsirwa vanhu handiti mukadzi uyu akarohwa nepsychology yekuti handiti akanzi marriage yauri handiti haisiyo yaifanira kuita sei yaifanira unge uri mukadzi wacho anga akabata nawo ndopavanobva famba vakomana mira uone vanzi marriage yauri haisiyo yaifanira kunge uri apa mudhara murume mukadzi aienda kumatraki mukadzi uyu anyanya kuda zvekubatsirwa sterek murume ari kumatraki sooni saka manje paibatsirwa adzimai avo manje paino munhu aidhakwa nemurume wacho paanouya ku10 akatogwadamirira kunzwa mai avo achiita sei vachiprofita saka nzi mai marriage yamuri haisiriyo maifanira kunge muri saka mira titaurire mweya kuti muriratidzwe chaiye murume wamaifanira kunge muchitoita naye zvikati alright saka ndoita sei madzibaba zvikati mangwani mumukire makusenseni kusvika panapa murume wamunenge maona ndiye chaiye wamafanira kunge munaye apa idzi dziri kuita sei dziri kunzwa uri kuona dziri kunzwa kudaro uyu mufesi haana kuzotodobatsirwa akabva atoti atanga afonerwa bva atobuda bva atodii bvaruwa pasi akamirira nguva yekudii yekungotsanangurwa yakamirira nguva yekuteera mai vaya zvineyo mai avo ma5 wakananga pai pasowe pese apa ma5 unenge wasangana nani hapana wari kusvika kusangana naye muprofita uya ukazviri pachena ka ona hatina zvekutaura amai masangana neni mweya kana wati ndini mambosangana nemunhu here murodi kanzi aiwa ndinika uyo atorova mukadzi wemunhu nepsychology mukadzi wemunhu akati ndodanana nemweya mutsvene zvaendo nyaya yacho yakazonetsa baba saka handiti muri kuona kuti murume yauya kozi akazotipirwa kane shamwari yacho kuti ndozviripo mukadzi wenyu ari uchayiwa nemuprofita pakaita hoho aiwa rikavharwa sowe nanhasi saka isisu nyaya yedu ndeyekuti maprofita nen'anga idzi vanokurowa nebrain pamwe pacho panoda kuramba ndichidzokorodza ndepekuti maprofita nen'anga vamunonyanya kuona pasocial media that's why muchiona vamwe vanokuudzai kuti huyai paground handitika ukaona munhu anokuti huya paground munhu iyeyeyeka ane zvaanogona handiti ukaona iwe munhu anogadzira chivhidhiyo chake obva aisa nhamba ipapo obva ati iwe tumira mari uri ikoko pamwe pacho haasiriye uri kuzviona saka paita muprofita here paita n'anga here apa hapana saka vanhu vari kurohwa mari nesocial media musarambe muchingoti imimi maona kavhidhiyo kamaona kari kutendera pasocial media rega ndobatsirwa ikoko izvozvo ndikuzviramba ende ipapo tiwanika ndiri kuona maprofita nen'anga dzenhemedzi kumberi uko kune hondo hondo yacho hondo kungaite hondo ka DJ Motoka but honai dai zvaibvira ka dai kana hurumende yedu yenge yapindira pazviri nekuti ukada kutarisa kuti chinhu chabuda tomboti pabuda vazhinji wacho wakanamirana apa ndobva zvanyatsa kukonfirmwa kunzi wanamirana sei zvafamba sei anozvipedza ndiani uone kuti pane unoona wakanamirana iwo hurumende ikanyatsa kupinda kuti munhu yonyatsopinda nemapepa onyatsoti kuti uyu ndi ane zinhata uyu tobvisa tonyatsa kusimudza munhu toona kuti zveshuwa pane chakanamwa here alright ende chimwe chinhu have you ever noticed kuti panoitika nyaya idzi handiti panongonzi kuinyanga kana ti panongonzi ndekwanhingi pane rimwe zita rakatombotaura kune rikunana kudarika kwachigodora uko kuvhumba uko kunongozi ndekwani but nei musikanyasi kutaura kuti pamba pakati adresi yakati tiri muraini rakati handiti ende pabva pashayawo here kana vanhu vemurainimo vasiri kuziva nezvenyaya yacho kumbobvunzawo kumboinda fyawairi watatu kuti mazvinzwawo sei akamirawo sei amai ava maimbovaonawo sei baba ava maimbovaona here vachisvika pano number 2 tarisai mavhidhiyo iyaya ano vanhu vanonamirana mugano panapa ndo panodini
uko haukoni kuti utomuziva kuti ndiningi ndibaba ningi wanongovhara panapa netwumakumbo kunyepa zvitumagaro tongofurwa mbichana netwumakumbo netumasokisi kunoku kwakangonzi vharona kuti musato zvinoitirwe kana chiri chinhu chiku chamunoziva kuti chakashata baba naamai ningirike vaita zvakashata plus munhu yeye achida kupona haangambonyari ba ndibatsirei sekuru usheshiwa ndakashacha ende ndakanyenga mukadzi uyu ndisiri kuziva kuti mukadzi wemunhu akandinyepera achiti handina murume ko wai muchizovharavhara zvinhu sei munhu anenge atemwa munodii kumuvharavhara kana munhu akwara kana kuti aisi arohwa nemukadzi wake arohwa nemurume wake munovhura kana abatwa nemukadzi wemunhu kubatwa mumba bcause zvezvekuunzi murume abatwa nemukadzi wemunhu mumba zviriko but hamumaona akavharwa handiwanonga achitonyepera musanidaro kana wachivharavhara kumeso uchitozoti okay ndekwanhingirike koisi wai vanhu vacho tisikavazive madhirama inongozi chaitika musakubva macho hatina papaul corner haisi tombotendera musakubva macho kuti anhu acho akabatirwa kuno ndimi mega muruziva kuti muinyanga mabatwa ngatiti zimbabwe ngaichangamuke mwana wezimbabwe ngaapepuke ipapo hatisi kumira ba sondo rinouya right tiri kuuya isisu nemavhi11 vanhu vanenge vakanamirana ndizvo tokuratidzai mashutiro apa sondo rinouya manje zvatoda kuita handiti ka toda kuvaratidza handiti pane vhidhiyo yataratidza nhasi vhidhiyo yataratidza nhasi iyi ndeyekumakuwa kai munhu engari pamakuwa uya ariko futi kwakwadini kwakanamirana saka muda kuti vanhu vanyatsaona kuti zvinofamba hawo kuti kumakuwa takamuona ariko kwanamirana ariko zvichangobuda zvega because pane one of the people angari like angari mucrowd raidaidzira kuti abva kupi uyo abva chi but at the same time vanhu ivava futi ndo vakabatwa futi wakanamirana futi munhu yeye mudhara unotomuona futi arichitobuda futi ari abata futi vanhu vaita sei wanamirana plus chinhu chinotaura manje ihembe dzinenge dzakafanana zvashutwa musi mumwe chete you understand saka aiwa ticharanyasa kuita tsvagiridzo hatina tsvagiridzo ba nyaya iripo ndeyekuti toda kuti ivo wazive ende toda kukupisai maprofita enhema n'anga idzi kune vari kufamba pachokwadi fambai pachokwadi varume nyika kana ichitendeuka itendeutsei kana muchiparidzira mwari muchiparidzira nyika ngaizive ende zvibva zvabuda pachena kana uchiponesa vanhu zvechokwadi yes isisu vanhu vatiri kubata panapa ndiri kuona ndofunga mukatarisa varumeka ndine vamwe vanhu vari kundifonera patakatanga programu iyi tine vamwe vanhu vari kutondifonera munoziziya vari kuti dj wapindwa nei zvazodai kana iwewe uri munhu wechokwadi zvinokuafekta hapana chinokubata unongosimba kauchipfuurira vhangeri asi kana uri mbavha ndopava kuti hatiwana kuzotiuraya nenzara akudza vanhu zvinizvi akutoudza vanhu matips because kana tiri kudaika tiri kuita kuti zvinhu zvidini zvireruke inini sofa vanhu vese vandaona sofa pana mbuya vari pachipembere vaya ndakanakidzwa kuti tichisvika mudare mavo vakasvika kubva vangotaura ka1 kuti ini ndine zvandinogona nezvandisingakwanisi wakatojustify kuti inini kurombesa handirombesi ende handigoni handitozvikoni kuroti ano matare ake anotogona ende zvechokwadi uchisvikawo pamatare aya vanokubatira izvofamba exactly zvechifamba kana muchiwatenda muwatenda unepamunamo ende havasenhaye kuti vanokuomesera kuti uine dambudziko vanotokuudza kuti muzukuru ndoda kuti utanga waita sei wapona wozouya nemari yangu ende vanotoziva zvechiva kuti iri dambudziko iri ndinotoriita munhu anotopona uyo anonopona ende uchauya hatisikudaidi kutaura mazita kune vanenge vachidawo kubatsirwa vamwe vacho vanodawo vanogona kuuyawo kuinbox kwedu wotibvunzawo isisu kuti pane here vamunozivawo vanogona kutibatsira kwete kuti waona nhamba pasocial media ini ndogona kukuendesa kune munhu anonyatsoziva kuti apa dambudziko rako rinopera ende akasakupedza dambudziko irorga unouya tokurifanda mari yako unodzoka kwatiri tokurifanda mari yako asi kwete kuti kwanzi wazoenda kumunhu watisina kukurifeya wozoti kwanzi ndakazoona vhidhiyo renyu that was then ukatongoona vhidhiyo pamedia ukatora namba
wanyura ndo chokwadi chatoda kukudza ikeka mukangotora nhamba muri yeZimbabwe pavidhiyo ramunoona pasocial media angava muprofita ingava nyanga nekuti vamwe vacho zvavanoita onaika anongoisa nhamba pamwe anenge atori zvake kumunda mari munenge muchingosenda paikokeshi kana pamukuru haana kana mushonga wezino kana gwenzi 1 raanoziya chaanongoziva chete kutora mari yako achisa muhomwe nelanguage pakutaura komana vacho vanogona sweet tongue vanopedza language yasekuru language yemuprofita wanazvo zvese izvozvo vanopedza kana ari aposto ane matsanangura yako kuti zvechokwadi unonyatsoti kuchechika regai ndiende wasvika kuchechi kwacho uchibatsirika we tsvatara ende nini chinondishupa ndechekuti unoona umwe munhu anodaidzira kuti kwanzi ndinoporesa zvinhu zvakaita matambudziko ese urwere hwese but wozoenda kuti zofanira tine umwe mufundisi so aimira pamberi pechechi kuti andorapa zvirema ndodai ndinoita sei ndoporesa but iye ane hama dzake dzaitouya kumushanyira zvirema uona zvirema vanhu vacho vatotambudzika but uruti kwanzi ndinokwanisa kudai uri kuona some of the things they are very bad ukuona saka ndo pandiri kuti ukambozvitarisa wega wakagara just take 5 minutes of your time umbomeditate umbonyatsa kugaya kuti inini ndane makore mangani but there's nothing kuporeswa kupi kunotora mayears you need to present that you are Jesus muri kuita mabasa amwari muri kutungamidza kuti is in Jesus name mari dzichibuda muchechimo but still munhu ari kuramba achitambudzika harorwi mabasa acho hamufi makawana mabasa zvese hapana chinochinja the same wakwira nekudzika wongosimba uchinzi your time will be now your time will be now receive kumanaka regai tindopendera wakomana right muri yeZimbabwe isisu tiri kuti ane nzeve dzekunzwa azvinzwa handitika shuwiro yedu mukuti tikagara tikitora nguva tikitaura nemi haisi nyaya yekuti tikuda mafollowers kana kuti nyaya yekuti titerwe zvatiri kutoita izvi tinoshoropodzwa tinotukwa kazvakanyanyisa tine hondo imwe iri kumashure kune nyaya yatiri kutodini yatiri panapa asi shuwiro nemwoyo wedu ndeyekuti takaita ongororo ine udzamu tikibva taona kuti maprofita nen'anga zvazara mazuva ano ndezvenhema asi n'anga nemaprofita echokwadi variko asi wari kuuya pafront page imbavha maremix amakatauraya wari kukubirai saka imimi ngwarirai izvozvo sondo rinouya kana kuti pachikamu chechitatu chatiri kudzoka pano tichakupai futi mamwe mav11 evanhu vanenge vakanamirana nemashutiro avanenge vachidini avanenge vachizviita saka so thank you so much nekuramba muchidini muchifamba nesu pachirongwa chatiri kufamba nacho chekukupai chenjedzo kana muchida kana kari kekutanga kutibata channel yedu inonzi Teach Catch MTV unogona kungoenda ipapo wobva wasubscriber kuitira kuti patinopostawo zvimwe zvinhu unokwanisawo kufamba nesu uchifamba une hungwaru kana muine mashoko tisati tabva pano inini mashoko andinawo ekugumisira ndeyekuti zvataurwa naDJ T1 mazvidini mazvinzwa muri yeZimbabwe muchida maprofita echokwadi uyai kuti Teach Catch modini mubatsirike muchida n'anga dzechokwadi uyai kuti Teach Catch mubatsirike nekuti idzowo n'anga dzechokwadi dziriko maprofita echokwadi ariko ende pandoda kutsinira DJ Moto ndisati ndabva ipapo andika vanhu vacho maprofita nen'anga vacho vechokwadi havatombori nei nezvesocial media havatozvidi tisitotovatsvaga saka imimi mukaona kana taposta vhidhiyo ende hatichatoposti vhidhiyo yen'anga nemaprofita asi ukauya kuinbox ukandibvunza kuti ndiani anogona kundibatsirawo tinogona kukurifeya ikoko nekuti kutoendapo wakatobata kamera kudai andokudza kuti havatozvidi andimaona saka ndizvozvo tisitoita zvekutowamanikidza kuti ano toda kuti vana muri yeZimbabwe ipone but iye anotokudza kuti aina boys andina kudaidzai handina kutombo kudaidzai ini ndamunombobvira maona chikwangwani pamberi apo kuti nhamba dzangu ndeidzi ndishambadzewo ndinongobatsira munhu anenge adi auya mudare handiti mbiri yangu inongofamba whether ndine imimi wesocial media kana kuti handina basa rangu ragara it was normal and good like that zvandinowana izvo I thank God for that variko vanhu vakadaro ende haina ndikati ndine mashoko ekupedzisira ndine mashoko ari kundinakidza so far ekuti chi yogadzira AIDS vamwe ka 15 billion vamwe ka thank you so much next week tinotenda ngatisanganei muchikamu chinotevera mazvita thank you very much
Yes. Discuss TV.